kwandakapuwa vana. Dai vaida vana vangu ndavapa vana vangu, nekuti vana vangu inini ndovani kutamburira. Vana vangu vadiki. Ndoda kuti vana vangu anoda kana muchero angave mutorwa, inini ndomusapota da vana vangu. Vana vangu ndovandi kuchengeta, ndovandi kufira vana ava. Pasina vana ivana ndine mubhawa ina handiita sei, handiita zvese zvechibasa chechimabhishu ichi. Vana ndovari kutondirwadza, ndandina vekuvapa. Unoziva kuti unogona kufonera dzimwe dzengonzi vana varara panze. Ini zvinondirwadza, zvinondibata, vana vangu vadiki. Then handine munhu anoda kuchengeta vana vangu inini ka. Ndinomupa vana vangu inini ndichizouyawo nesapoti kwaari. Chero asina kugama naye vana vangu ndovandi kuchemera vana vangu. Ndadzoka zvakare mhuri yeZimbabwe. Zita rangu ndichitwa Sokostina kana kuti Pelagia wekwamupurwa muri Zimbabwe. Ndichikuchingamidzai muchirongwa chedu Bishu Lifestyle, chirongwa chinonakidza, chirongwa chine zvidzidzo zvakasiyana siyana. Ndichifara kusangana nemi nhasi. Ndoziva kuti vamwenyu pamangoona ndichitogara pano ndichiti tiri kuita Bishu Lifestyle matomirira kunzwa kuti nhasi Sokostina vanani, vanei, pane nyaya ipiko iri kunakidza kune vari kutanga kusanganawo nesu pano paSly Media TV. Toziva kuti vamwe makajoina this year, vamwe makajoina last year, vamwe maane makore muinesu pano paSly Media. Rege nditore mukana uno wokutaura kuti aiwa chirongwa ichi chakagara chiripo. Ndofunga mukanotasa kubva kumashure, let me say 3 years back chaidzo, munoona kuti chirongwa ichi cheBishu Lifestyle chaiitika. Nawe kuti takasati tanyatsopinda machiri full time ka, tasati tanyatsonezita, asi nhasi taneza kuti vamwe vanogona kubvunza kuti aiwa chirongwa ichi chambonyatsotanga sei, chiri kubva nekupi. Aiwa chirongwa ichi chakatanga kare, asi ndangokuzivai kuti aiwa chirongwa ichi chakugara chingoya muchingochiona, kuti vamwe venyu munotoya kuinbox moti Sokostina aiwa tiri kufara nekuona chirongwa ichi. Saka ndati regai ndingotaura kuti aiwa chirongwa ichi hachina kutanga nhasi, chirongwa chakatanga makore apfuura, ende chirongwa chiramba chichingoitika. Kune vazhinji chaivo vakatobatsirikanawo nekuda kwechirongwa ichochi, but nekuti chirongwa ichi nhasi chava nezita rekuti Bishu Lifestyle, kuti zvisakunetse kana muchinge muchichitsvaga paYouTube channel pedu papo. Zvakare muri Zimbabwe, regai nditi muchirongwa ichochi kunovari kutanga kuna chirongwa chedu, chirongwa chandisingakurudzire kana kuti isu seSly Media Production Team hatikurudzire kuti vana vadiki vaone chirongwa ichochi, kunyanya vari pasi makore 18 years. Zvakare hachizi chirongwa, regai ndidzokeredze ndichiti muri Zimbabwe hachizi chirongwa chekuti mungaone muri vanyarikana. Chirongwa chekuti chinongokunakidzawo iwo wakaisa maearphones. Kana zvakunakidzawo ndopaunozoti kune mumwe, shamwari ona link randakutumira, asi wobva wamunyorera pasi kuti usakanganwe kuti auone nevanyarikani, auone vanhu vadiki. Zvakare regai nditi kune vatinokurukura navo pachirongwa chedu Bishu Lifestyle, tinenge tawirirana navo, vanenge vapuwa mvumo yekuti aiwa vanodawo kubuda vachitaura nyorondo dzeupenyu hwavo, nekuti chirongwa ichi chirongwa chatinenge tichisangana nevasikana vanotengesa mwiri kana kuti ma6 week kana kuti mathai vendors. Saka vanenge vatobvuma kuti aiwa tinoda kuti tiuye pano tivaudze vanhu ava zvinoitika mubasa redu, takatanga sei uye zvakare tiri kurarama sei tirimo mubasa iro. Saka ndangoti regai tizvitaure tisati tatanga kuti ndozvezvimwe zvinhu zvatinoda kukurudzirana tiri pano paSly Media. Imi mafanzi tinokudai nese, handidi kana kurasikirwa nemumwe chete nekuda kwechirongwa ichochi, asi chirongwa chekuti nyaya yekuti it's a TV, unogona kuti aiwa inini hangu handifare nechirongwa ichi, asi ndibva ndakuti aiwa mirira, haikona kubva paSly Media TV, mirira kune zvimwe zvirongwa zvinouya. Saka regai ndiregedze kutora nguva yakawanda ndichipinda muchirongwa chanhasi Bishu Lifestyle. Ini ndichitwa Sokostina. Regai nditi wandinayo pano, sangana nevanhu muri Zimbabwe, wada kuziva kuti ndiri kumbotaura nani. Makadii henyu muri yeZimbabwe? Ndoitawo Sokostina, asi ndinobva kuMalawi, Sokopiri. Inonzi Notando ndozita randakapuwa, tofunga nevakandibereka vakangovafarirawo kungoona kuti ndavaigara mandevere kurugare tichienda kukambozuma. Saka ini ndonzi Soko, asi ndiri Piri. Ndinofara kusangana nemiwo vateereri muchindiona uye ndichikuonaiwo. Ndizvozvo. Ndaona kuti handizive kuti ndo usoko hwacho here, ndikuona nemabhachi edu. Tinoremera vanorema. Tinoremera vanoremera. Unovaremera ka? Thank you so much for joining me. Ndirege nditi takambosangana ndizvo Soko. Asi tiri kuti kune vamwe vanogona vari kukuona kekutanga pachirongwa ichochi Bishu Lifestyle. Tida kungoziva, ndofunga muchirongwa changumu ndinoda kunyanyoziva kazhinji kacho nekuti basa rako raunoita reshamwari
harizi basa rakajairika. Ndinoda kumbotanga nekuziva kuti iwewe basa iri rakatanga sei, wakapinda sei muchibasa chechihure ichi, rega titi chibasa chechihure kana chibasa chechibhishu ichochichi? Ndinotenda vadiwa vateereri nemisoko muchindinzwawo. Chibasa ichi hachijairike, chinorwadza chibasa ichi, but basa rese unojaira nekuda kwemasituations ekuti unenge uine vana, unenge wakaroorwa kwakaroorwa, kana une zviri pauriwo zvekuti zvakakubereka vanhu mhepo dzikwako kana vemadzinzo vanoshereketa ndisingazive sekunzwa kwatinoitawo pakafamba kwatoitawo kana kumbozorodzerwa mhepo kumamweya kana kungave kupi, ndozonzi une zvitori pauriwo pamwe zvekutaura sei tokumbirirwa kana kuti sei. But mazuva ano hakuna munhu achabuda pachokwadi kuti akubatsire, unotozvibatsira wega. Inini chibasa ichi ndakachitanga ndabuda mumba ndine vana vaviri, ndatoona kuti zvatoramba, unongochedza nepaunogona kutoti amwe ndoimba yacho nyamba aiwa munhu uyu anenge achikuda but achikuudza kuti ifesi yako inotomboita kunge mumwe munhu asiri iwewe, zvoroti dhuze kabanga unotogara uchitorohwa, uyo achitokurohwa ndanenge achitoona murume ari kufesi kwako but iwe kutoshamiswa kuti muimba wangu ika but iye anenge asisa kutarisira sezvazviri, handisi mbuzvona. Saka wogara ona nhamo yacho yaunenge wakutamba kuti udzokere kumba kutanga kuti hwani kana wabereka, unenge wafanana nemwana mudiki anenge ari pamusha ipapo, hauna chaunoda kuti hauna chaunoita sei, wozozoona kana vamwe vanokunyeura kuti shamwari zvinodaiso handitika upenyu wotanga kurarama ka uchitoona kudaiso kuti ndakatanga kudzidzwa nemumwe munhu achindotengesa madomasi kutaura zvichioneka tizira seizvo zvikatotenga tswanda yangu toti kuma ndinotengesa chi madomasi, ndikazoti aiwa madomasi aya madomasi anotofaya kuti kana kanzura ingobata kana chii profiti yako unenge uinayo zvese, hodha yako, chikwama chako zvese unongonacho, kana ukarara 5 days kana 2 days asi unodzuka kupi uine staff yako haitorwe ndo madomasi acho, ndo madomasi iwayo. Plus kuti ngatinyatsodzidzisa nekunzwisisa ka kuti munhu azonzi bhishu kana kuti hure zvinotaura vanhu kana kunzi pambi, munhu wese hana kutanga ari pambi, unotori munhu andokukura achitoenda kuchechi uchitoita sei tosaita zvese, but unotozoonawo kutoti aiwa ini upenyu hwandakurarama kwa zvatooma zvatoomesesa zvokuti unokungura kufaka, asi kunozoitawo munhu wana kunyevera ngatidaiso otozoona kuti ukadaiso zvachona izvozvo ukaenda kusaiduku kana mabhawa kana kumashika otoona kuti inga ndakutoona mari kuti nditokwanisa kuraramisa mhuri yangu, zvadaro kandopa unozoona kana veugama vaiva kuti chitipa vana basa raunoita iri nei kuti urarame nevana zvese hariiti kuti urarame nevana zvichiorwa tozoona kuti aerero yaMwari maita sei maita zvakanaka zvese zvichifamba uchitenga chikafu uita sei urimo mubasa rako. Ndisati ndasvika kunyanyodzika chida kunopinda bozi ndida kuzonopinda kumberi kwacho kuya kwebasa renyu, pane pawanditsanangurira soko ukati unenge wakatombopinda mumba asi pamwe pacho toona kuti wakurohwa mumba, ndida kumboti umbonyatsodzika neni nhasi da kuti udzike neni umbondiudza kuti iwewe zvanga zvakamira sei pawanga wakarohwa nemurume, chakazonyanya kusvika breaking point yaunoti soko musi uyu ka ndanga ndarohwa nemupini ndikati aiwa rega ndisiye zvangu ndiende kumadomasi awambotaura, ndida kumboti mbokurukura pabackground yako iwe usati wapinda mubasa kuti zvanga zvakamira sei upenyu hwako. Haini upenyu hwangu ndakatokura ndine vabereki vese pari kushaika kwaita mudhara ndokuti zotanga kwaita chi ndakazotanga kudzidza upenyu kutoti alright unodai upenyu nekumusoro kwangu vese 5 vakashaya futi ndikatosara nditori mukuru matambudziko yese pamushaita sei aisangana neni ndavadiki vavandiri vangu vari vatori vadiki ndotatodzidziswawo nemumwe munhu kati aiwa ishamwari kuti upenyu hufambe ka uyatite basa iri but basa iroro racho ka haridi kuteerera kunakidza kwazvinoita ndandipo unotora zvirwere zvakasiyana siyana, unotora mukondo wembeva, unotora kana chii kana zvese ana sifilisi unozvitora ipapo. Unofanira kuzvichuna kuti kana wauta basa iri kai usanyanya kuzviregedzera nyama dzako. Ndikakuudzai kuti nanhasi ndiri negative unogona kutoramba kuti munhu nekuonda kwakaita ari negative ndachitinyepera. Unodzidziswa unozvichuna. Musanyepera nevanhu kana kuti chero vachiti ndabata bhebhi rinozonaka rinozodai. Unogona kupedza ini ndisina kutotesa nekuti utotese ndakubasa. Nokubasa kuchengeta vana. Ndizvozvo. Vandakabva nawo 2 vacho ndakuti imba inenge yaramba. Munhu anenge akutokona anzi face yako muchinzwa muchikurukura muchifaraka. Munhu anoti face inenge yatoshandwa ndakutonawo murume pachizvangu. Zvoroti munhu andokutokurawa chivhaita itomwari pamwe kuti kura kuti murume wako iwe aikurova. Ndaitoda kutokandwa mugodhi tatogara mazuva esitira tatokandwa mugodhi chii chakaitika nyatsombondiudza ipapa kuda kukandana mugodhi.
andizive kuti imhepo hwainini nekuti kana ndikaenda kumasoka ndingonzi ndine mhepo dziri pamuri dzinoda kuita sei dzinoda kuti dzikumburirwe kana dziite sei dzitaurirwe kunzi izvi zvakamira soso zvoda kunzi zvidai so zvinoita handizvinzwisa nekuti ndakakurawo ndisingazvizive takakura tichienda kuchechi tichinamata hauite sei hauzvinzwisise but situation yekuti vana iyi hakuna munhu wokuti ungatomuti vana ava ndinawo kana murume akati ari kundidai anogona ndichivari soko ndavada iye ndotomudowo but chinozotadza kuti tinyasorarama tichiita upenyu vana vandinawo kureva kuti iwewe nhau yevana vako wakabva nawo kumurume wako ndo yakakupinza mubasa umu? Ndo yakatondipinza mubasa nekuti hakuna munhu anopinda mubasa dai ndisina vana ka ai ndikadai kana munyika muno ndisisirimo nekuti ndinomirire ndisina mwana handiti huya ndotoenda. Kwewe nababa wemwana makambonyatsogarisana pasi here mukange muchikurukura nhau dzekuti tichengete vana idzi usati wazoti hai ndapererwa regai ndiende kunopinda hangu muchibasa ichi? Vana papo vanonogara navo pasi murume anokudzwisisa ndomwe kana muchigara mese vana muchionera pamwe chete asi kana murume aatone extended family ka usazvinyepera kuti hanzi vana vako chero vari vadiki murume anochengeta vana vahombe vari mumakuro nendebvu venhingirini vemukadzi wainaye ndiye waanenge ainaye zvokuko anenge atokanda sanza atososawo kwatoberekera kangu haachatochengete vana achengete chichazoita kuti munhu anotadza kuchengeta vana vake achichengeta veuyu ndo zvandisingazive izvozvo kuti rudo here runenge rwaita sei pamwe rudo kana kuti pamwe vanenge vawirirana kana kuti mhepo dzavo dzinenge dzaita sei dzapfekana dzawirirana. Alright. Tichadzoka zvedu ikoko regai timbopinda munyaya dzebasa redu iri. Iwe uchinotanga kunopinda mubasa iri wati wakazonzi kumadomasi chakunopinda kakumadomasi kuti zvangu zvakamira sei nemadomasi ako chitanga kunotengesa madomasi uko. Zvichwa ndakanzwa kuti kumadomasi kandobva ndatotenga dengu rangu hombe kandi kumadomasi rega nditora riri hombe zvinzi kunoshanda makaribhosi ndikatenga dengu hombe zveshuwa kwadoka munhu uyo abva atouya shamwari yangu akati iwe handikupi kumadomasi kuekuyo dzadza kumateni idzi ndanditi mwana mucheche wekuti ndaitosiya mwana ndikuti akatondigira munhu kusara nechechi nemwana mumba zvese nekuchengeta imba mwana aita $3 muchechi imbawo $1 saka unhu waitotaka watageta kuti $4 ndaiona iri kandi $5 kuita nebhazi dhora rako rebhazi itakwira tumakombika tikukwanise $5 ka kuti 3 yekacheche dhora rekuchengeterwa imba iyi 3 ndeye mwana isina kana chii kufiti wanenge aita ndamunhu achararaka zvino but ini ndendakazvino but ndichinakidzwa ndichifara ndichisleya ndichiita sei ndichifara nekuti unongochifara uchitsvaga mari uchiwana mari unofara but unototanga waitoshanda target ye$5 dhora rebhazi ne3 yemunhu yemwana wako kuti abarwe zvakanaka tiri kunyeperana kana vanhu mukazozviti mune mari muchiti vanhu vari kumbaka vanochengeta mari ukabata hausigeri kana kuti chiutsinyika mwana wako anodya tsvina kana vanodya zvakasiyana siyana kana iwe wacho ndizvo saka munhu anochengeta mwana ka unotomugonera kana kati zvakati kana unotomutera kuti ari kuti zvii kana kutoti serereka ukatenga ngaadye nemwana usazonyanya kuomesa muchiona kunge mahausigeri akatambudzika ndiwo vamwe vacho vevanhu ivava vanodya tsvina vanozodya tsvina kwakuenda nedengu aiwa munhu yakazoti taiwa dengu isa pamusoro apa nekuti wanga uri usiku isa pamusoro pemba dengu iri harishande iko kune makadhibho kunoya manhigirini zvinenge zvematunisika zvemasanda kezvezvi ndo zvinenge zvichitoitika mutaona aiwa kanzi runenge yaenda kunorara yaenda kumba iyo Uchopachekesa ipapapo kuti zvaifamba sei madimikira handichamanzwi zvaifamba sei anga ari madomasi ina ndozoti madomasi aya uraiti okay baba imumango pakati alright muzambiringa wepakati muchero wepakati wasingafanira kuti ukasike kudyiwa naadhamu naEva ende zvinonakidza nekuti unenge uchinakidzwa utozoona tingakumba kwaitobhohwa naivo munhu yautondifarira zvese tikutofara ndichitoyofara mari yandataura kutondipa isina inezvozvo asi tikutofara tichitofara anga uri musekutanga ende munozati muchato we1 day unototi dai makange muchiona dai maimbosvika nzvimbo idzodzo unofunga kuti vanhu havacharamba nawo unofunga kuti pamwe vanhu vemakore ese muchato wanje zvekutoona nambo ipapo nekutofara kutofarira zvekuti dai huri upenyu hwaita kana dai vanhu vese vari mudzimba ka dai vachine vanhu vavo vekutanga. Alright. Sekufara kwacho kunoitwa nguva iyoyo 5 minutes idzodzo. Aiwa dzinofarwa kana ikaita night yese. Kune kuchifarwa chiratidzana zvichandwa. Alright. Kune vanhu vanofara vasina kana jealous. Ikoko vanhu vanofara chete vanenge vachifara
ndizvozvo. Soko tichipinda edu iwe wovha wati wakutengesa madomasi musi wekutanga uyu wakazoziva kuti aiwa madomasi andajaira chakuda kusvika pekuti wanga wanyatsosinia chazvakamira sei uchisangana nezvakasiyana ikoko nekundoziva kuti apa wanga uchibva kuna baba vako vevana iri vai wanga wajaira kaizvozvo apa wakusangana mhofu soko shumba anani ndidzo zvanga zvakamira sei nemusi wacho wekuti unoti musi uyu ndakarara nevanhu vakawanda ukarara nevanhu vangani unoziva kuti zvimwe hauzokakuleta nekuti hazvinzwike kandau nenge wakachuna hazvisanyeperwe ukana hure rinonzi rakazviregedzera kuti iwo masista anonzi akazviregedzera uku hakufave kwandiri kunyepera iko hakutotewo nekuti ibasa ukuitira vana vavasiya kupi kuti vakurewo ndoda kuyarutsawo vana vangu ndoida kukudza vana basa iri haringopindwa nemunhu usina kana mwana ndotoshamisika kuti munhu ana mwana anopinda ibasa iri ukutsvagei tikurarama kuti vana vedu vakurewo ende handiri kukunyepera ika ukaona kana munhu anoshora vanhu vanonzi masista kana mabhishuka vanhu ivava havasitori right ndingakuudza kuti kunotone vamwe vanhu vasvini vandoverengwa kana vatondotonzwa vanotone vana vemabhishu ivave asi kuti kudhara zvanhu zvakasiyana-siyana hakuna munhu anototi kushora munhu bhishu munhu andovavarira anogona kuchengeta vana vake kutopfuura munhu ari mumba plus futi dai kunzi ndiri kutoona kutoti vanhu vese 3/4 yese ka 90% ka kuti bhishu kamabhishu ndivanoona zvino ato mahure nekutoti tikada kutaridzira pamutembo kuti risiri hure ka ngaone tsambe kwasabhuku yekurorwa yeye kuti aiwa uyo akarorwa kana yekomudzviti chaiyo ngaiuye kuti munhu ari mumereji uyu timbozviona kana kumboiswa pazeribhisi chimbonzwa kuti vanhu vakarorwa muno muzimbabwe ka vangari pazvin'ai zvese zvakasvuka izvi asi unozonzwa munhu achiti mahure tese titori mahure ndirina ndi kutohurira mari vamwe vakuhurira chigodo chesipo vamwe vakuhurira wobirwa chitu raisi kakapu wopuhwa futi akashanda hazvibude hakuna vanhu vagara mudzimba mumapandasho usanyeperwe vamwe totosangana navo toti horaiti ndizvozvo aiwa vanhu vari kuhura musanyeperwa kuti hanzizoni vakatendeka ngavaburitse tsamba dzavo vaverengwei tizoti tiri vangani vakarorwa vari musvitsana nhasi vazhinji ava mahumana mahumani kuti mahuma zvinoreve mahure munhu ati mahure aiwa kwete kuzoti vese zvakune vamwe vakatendekawo zvavo but vakagara zvavo mumba zvakanaka vari kuhura asi hapazoshaika handimoziva kuti dhongi nemombe zvinowanika mumba hamuzongowanika mombe dzega unogona kuti hatinashakatendeka uri munhurume ka but amainhana zvese anogona kunge achiwanaka but pane pavakushotesa patinashe ipapa but mama vari kutonotsvaga kupi kana kuna gatena kana kunani kana une benziwo zvaro angofarira kana pamafacebook asi kuti nhamba zhinji handi kunyeperapo vanhu vari kuhura vanhu vahura mahure rege timbokurukura ndofunga tanga tichitaura nhau yekuti iwe ukutaura kuti nisoko sina chakandiita kuti ndipinde mubasa iri inhau yevana ndinoimba kuti saka vana ava vachikura iwe vana vako vachikurako zvinezvi wane makore akawanda sei uchiri mubasa uri 12 years mubasa kana kuti vana vako vasamuka usanganisa kana idzodzi dzemujolo dzacho nanda munhu uno anenge akubhayiza kawana wabonga kana akubhayiza yubhirivhisa unoziva kuti kwakunoya vamwe anobhirivhisa wakaona usingazive chinhu chese unozoziva nekudzidza hakuna munhu utoti anoti zvese ndinoziva aiwa chese unozodzidza wachiita ndobva pauya mubvunzo wangu wekuti saka ndoda kuziva kuti iwewe zvakapfava sei kana zvakaoma sei kuti uchiita basa iri zvakare uchirera vana nekuti vana kana atongosvika kumatenesi akutokwanisa kuona kuti oraiti mama vangu zvangu vari kuenda kumadomasi sada kunzwa experience yako pakurera vana kuti zvakaoma sei kurera vana uri mubasa irori aiwa ini handidi kunyepa zvangu ini handidi kunyepa vabereki vangu vangu vari varombo handidi kunyepa zvangu ka but vaitoti iwe pandakasiyana nemurume pachonaka ndaiyamusanda ndine mucheche vaine gore pakazokwanisa gore 2 months wakati iwe uri kumbozva musasei ndaimbobika madhiringi hapana basa rasina kuita kana rekobhura kana rei basa rese munhu unoziva munhu anorarama ka haungotanga nechihure chete ini pasi kana mugwara ndotorwa kana godhi ndotoriziva pandiri panapa godhi chari charidimbuke rinotsengeka kuita sandara kana kugoridzora futi ndotorwa mugwara kana kutodzika chaiko zvinhu zvesikaedza kana kutengesa chii zvese ozonyatsoona kuti iyi haisi field yangu watoona kuti uku kwao
unongochita puresha yako hakuna chinhu chekuti hachisangana nematambudziko unombosangana nawo, but ini chakanyanya kuti kundipinza vana vangu handinawo kuvapa kuzoshaika kwaita mudhara wangu zvaimbonani muchembera aimboshingira asi zvinozvi muchembereka unoziva kuti mumhuri pakuberekwa ka mumwe munhu anotoshora kana kuti vangave varamu vanogona kutoshora kutoti imi chibasa chamunoita ichi, but hakuna musha usina gonzo nebete. Usanyeperwe kana vanonzi ava vari welapo kana vane mudzinza rikairi, asi kunotowanika madhauni sindhundo vasina magotsi vai ndo zvinotoratidza kuti aiwa upenyu uyu munhu wese upenyu ivhiri inotenderera handisi kunyepera, hakuna musha usina gonzo. Vamwe vangagoti tigore unyepa zvavo tanzisi kwedu tiri bhoka, hakuna vanhu vari bhoo, asi dzawezi ndo dzinyaya dzinozobuda kana pamaredhiyo tonzwa kuti ingati aitomboti ava ndozvavari ndizvozvo. Hakuna munhu anopinda chiurere kuda hachinakidzi chibasa ichi, chinotorwadza nekuti unosangana pamufambo kutoti yeshi, asi kuti unongoshingira kuti vana vangu ndovaita sei, ndimuke njoita sei. Kana tichere kwavari munhu akuti achengete vana vako kaakafara ka, iwe zvinganakidzire mubereki kuti angachengete mwana wangu achinzi amai acho vakaenda zvavo jore variko vakaenda mbiri, hakuna munhu anoshingira. Anoda kupera kamodziita sei uchimupa mari. Saka seni hangu inini hangu ini basa ranha kuripinda nekuda kwevana. Saka vana ava ivo vana ava vakazosvika here pekuti vakaziva kuti amai ndo basa ravanoita, kana kuti pari zvino vana vako havazivi kuti unoita nezvei, wakazviwanziridza wakazviita sei? Kuvanza kwandakaita ndikuti vana nini mwana vangoti gore nemwedzi ndosisa mukaka ubvatirwa kumusha. Alright. But kumusha iko savungoti zvinenge zviri sefi ka kunotodiwa chinotobva kwauri, kana pasina ndipo seni papa pakutondinetsa ndava zvamangange kwandiri zvakukuremera zvakundiremera. Ndakutoti dai zvaibvira kwandakapuwa vana, dai vaida vana vangu ndavapa vana vangu, nekuti vana vangu inini ndovani kutamburira vana vangu adiki. Ndoda kuti vana vangu anoda kana muchero angave mutorwa inini ndomusapota da vana vangu. Vana vangu ndovandi kuchengeta, ndovandi kufira vana ava, pasina vana iva ina ndine mubhawa ina handiita sei, handiita zvese zvechibasa chechimabhishu ichi. Vana ndovari kutondirwadza, ndandinave kuvapa. Unoziva kuti unogona kufonera dzimwe dzengonzi vana varara panze, ini zvinondirwadza zvinondibata, vana vangu vadiki. Then handine munhu anoda kuchengeta vana vangu inini ka ndinomupa vana vangu inini ndichizoyawo nesapoti kwaari, chero asina kugama naye vana vangu ndovandi kuchemera vana vangu. Aini vana vangu vanondirwadza, mufunge kupinda basa iri harina kuoma iri, unoziva kuti unogona kupinda nemunhu wekuti anogona kutokubira mumba anokuburisira banga kuti iwe usatogoti bofu kana kuita sei. Vana vangu ndivo vandi kutamburira hama dzangu. Hazvireva kuti ndonakidzwa nechibasa ichi, hakuna munhu anonakidzwa nebasa iri, but vana vangu handinavo kuvapa. Ini dai ndikaona anodai kana anondida nevana vangu inini ka indinofara ini, anogona kuzochengetwa mangwanani vana ivavo. Ini vana vangu ndovada, ndovandi kushandira vana vangu ivi. But unonzwa hama dzichiti wakazenge wakazodii wakazodinyadzisa, hapana kunyadzisa kuchemera vana vangu, ngavachengetwe vana vako. Vana vangu ndovandi kushandira, hapana munhu andipa sendi chero ndikuware ndiite mbonje kuchibasa ichi ndiite sendi kuita sei, but wokupa vana handina. Ndakambotirai kumbovapa hanzvadzi yangu, but ndonzwa kuti hanzi akazomboendera kanzi iwe vana iwewe watanga nhasi kutora vana ava uchinzwa tsitsi, vana ava vanonzi vakakura nemuchembero, iwe ndiwaita ani? Nekuti inini hada vana vangu ndotumira chikafu, kana kutoti huya kana kunyorerana pasi kuti kana uchitora vana vangu hakoka ndozivo pauri inini ndiri pandiri, kana uchizivo pandinogara uchiuya hako unosununguka uri free. Unoziva kuti vabereki mukurarama mo kune vamwe vanenge vachiwana tumari vamwe vamheno hatizivi kwavanodziwana, asi mararamiro anoita sei. But iwe wacho unenge uchisapota every month hauoni kwese chinhu, ndiripi dhongi rakapfuma hauna chauinacho, but ndechivavarira vana kuti vaone nayo nemuchembero acho. But unotozonzwa kutofonerwa ndeipi yamunotiitirai ndeipi apa ndevehukama mwana wakubvunza vehukama, but hapana kana umwe aito ndakazosvika muchada simanzi ndonzwa mwana wangu mukomana achiti mama ndoda kuenda hangu kwakati kundofudzira mama mombe. Unofudzira mama mombe? Vana vangu ndevemuno muHarare, ndikamitswa nemuMozambique, ende anondinyepera futi. Munoziva kuti akambonditi muna January uya uite sei utore vana, ndandato nevegura 2019
wakandipa mwana wekutanga wandakaita naye kubvira 2019 iwo patakasiyana ndaoparate wandirova futi musana auroni negokora iri zvemaeksheni zve zvationa gokora chairo chairo asi kuhare hospital ndikanyepera madhokota nekuti unenge uchida munhu uchiti pamwe ndoimba yacho zvikanzi bati ngirini musana wanyu pakuoparira paive ndopakataura zvikanzi musana wanyu wakadindiwarira ropa chii chaita kuti mumboita sei muzodhirivhara neoperation ndikati handiziva kuti munga ndakadonha chi ndikadzika bhaketi nekuti taigara kumbari ndikadonha pamasteps ndikati asi kuitira kuti kana ukadaro kuti munhu wacho ndiye waunenge uinaye uku kwacho hakuna kwekuenda wakasataura kuti ndiye akandiabhusa handiti kuzviona tine matambudziko right but panoti vana pamwari ngavandibatsire wane sununguru kana dzingave mhepo dzakaiswa nemunhu kana dzikaiswa naani asi hakuna chinhu chinokunda mwari ndo zvandoziva ini ndizvozvo mwari ndiwo vane masimba wose ndiwa ndototenda zvangu kuti mwari ka ndionewo mabasa ese hatitomboada isi vanhu vangatonakidzwa zvavo aiwa ndirikunzwa shoko shungu dzenyu Sokostina panhau yevana kuti muri kuchema nokuda kwevana venyu ndofunga tichimbobva ikoko timboti mumboseka timbobvisa musodzi ndizvo tombopukutaka musodzi ndaona kuti apa tazenge tadzikisa gejo asi ndofunga tiri kunzwa kuti muri kutaura kuti vana tichidzoka kubasa irori pane pamataura kuti pamwe pacho unosangana pekuti munhu anotouya ozopedzisira kuda kukwadza iwe ndopi musi waunoti Sokostina musi uyu ndanganga ndafa mumbasa umu munhu hazvakanaka asi pakupera kwedhiri racho ndandada kutourayiwa soko pane rimwe zuva munhu akatonitora dzine dzangu dzaenda kana nekuti unoziva kuti unoona kuti angaumira 7 8 hapana waona nounanzvi hapana nanzvi hapana uya ni mutaka usina goridhe mbututi kudai oramba wakamira kudai so uri kuchangototeya nzeve unzwa tswakaswaka kuti wotomboburikira pamwe unombowanda pamwe womboburikira zvandiwaona wobva watoona chi munhu aritoya kuti ndeipi ndeipi tazvaita iwe unoziva kuti mabonga anopuritenda here mupavha idzi anobva achinja kavhoisi chero uchiona toti obva achinja vhoisi but munhu uyu kauyu unonge usingaziri mumaindi make itori mbavhawo futi ka kamari kakupaka kadatotora neextra anogona kubuda nenguva dzakati ndambozorore chedazondekokati kana ndiri pabasa kana ndiri pachii unonge uchiziva here zvinonyorwa here unofembera uri chaminuka ungafembere kuti impavha muriro imhondi here haungazive hausi chaminuka aifembera chaminuka aifembera ndiye kanga ari mufembere unonge uchingoti pamwe munhu nangoya kubasa handiti kuzona hei tapinda mumba muye tagara madhiri edu kavo ende madhiri acho ukadaona kuti munhu imbavha ibonga ere haripedzi paunonge wakukomborena papa kuti nhaiwe unonzwa ndidzosere mari yangu ovozoti mawana atangidza ure wakajaidzwayo ndidzosere mari yangu ende rinoburitswa banga ka iwe ndiwo uchadzidzisa vamwe wese kuti iwe kana ungaifa kuti ukanyanyaka muchadzidzisana kuti inini handitwe iyoyo inini tidzosere mari yangu apa munhu akurova usiku hwese aiwa munhu wokuti anenge achikunyepera ndida kungoti zorora kana mbicha ndozoenda kumba kwangu kana nyamba aibonga pamwe mhuri haritorina ndobasawo kwake mabasa anosiyana siyana inenge toriwo mhondiwo impavhawo zvayo bonga iri zveshuwa ndikatakurwa bhatirika pandakada kuti nditi iyo pakati pausiku vanhu vanongwarira purasi hapana munhu anokuudambisa nyeperwe muchidhina chinodhaka kupura awawa mungati muri monyaterereni kuti auya zondidzivirira munenge makuti chii munotonesanawo futi ikoko futi hani mazona sanyeperwe tinobuda chidhina chinodhaka kudarika bhiya orit baba redhiyo yakaenda nesola negasi unotonyatsobvura dho unyatsomutasa unyatsoona munhu akotoenda zvako hauna kwaunozvitaura hakuna nekuti unongochiona kuti unopedza nguva kuti uende kumbonoti zvakazenge zvakazoti futi vanokudza kuti exhibit plus witness unayo here hauna toda munhu atara zvimbo humbo plus nebasa redu rakangoshorwa but ibasa raunofanira kutoti ndiro rekutanga orit apa tozonzi kupolice exhibit newitness apa mamungori 2 azvichaiti munhu mungatero ndakudza kuti zvaitika zvakadai handinobvunzwa here kunzi makazviona here hapana hapana kudzwa neni
saka zvine exhibit here hazvina exhibit mafira azvinoita apa futi kuti umbodoripota time unotoisamba chechi chikuti ndanorapwa but unozvitinazvo zvimwe mumba unozviisa kupi mari yekuchipatara hauna uchisvika kwekwe ndonzi apana pakadhi tikokudhurasi simuoni kwenda dhokota muzodaiso tumari kati vegemu mari vantu ndona kunyemeperana kuti hanzienda kupolisi unopuhwa bepa rereri harishanda reri unodiwa mari pamusoro urapwe kuti zvizoenda izvo ndakarwa nechidhina nemurume wevana vangu ivo vandi kushupika nawo warwa nechidhina warorwa nechidhina makati muna January tatani makore 2019 ndipo pakapera imba yacho iyoyo ndikakuti pakaperawo kanonzi kachigu katsaka ikakaka unombinga uchizama musanyepera kuti vanhu ava tinenge tichizama kuti ndoda kuti mabasa maini ndizvozvo hapana munhu asingadi imba kana kuti munhu ane shavere rekudziya ndomuka shavere kuti ndoda kudaiso hakuna munhu anomuka shavere munhu unenge uchitodawo imba but tinenge tine veukamawo pamwe hameno sezvatinongouzvunza nzi kuri kusumuka mhepo kusumudzirwa mhepo hameno ine handichaziva nekuti handichatomboziva kuti zviri kubva nekupi ndezvamwari ndezvasatani kana zvarewa kunzi zvagara satani anotivenga but masatani acho vanhu vanodya sadza masatani acho vaemiswe vekuspace vatori nani vai una satani wekuspace vanhu vekuspace vatonzi vatotyisa vatori bhoa kwete vatiri kugara navo vatogara navo totyisa allright nekuti akafunga kana kuti kuuraya izvozvi kana kuti unokoratsoka kuita sezvisa anokuita asi nekuda kwamwari kuti mwari ndiwo munhu wese kana nevadzimwa vazorehwa ina handizive nezvazvino allright chidhina takumbotora pachidhina apa kuti iwewo wati wapinda mukamereji katsaka kamereji kakwako ikaka kekupedzisira kaka munhu tagara tese handiti handitoro akatondiuchivawo nditoti ndakwandi kutoenda weko kubasa kwangu kwandaenda munhu abvati asha ini ndoda kukuzorodza sha asi toinitsvagirawo basa ukanzwa basa hako kune mhene dzako uite sei undiudzo zveshuwa zvakaitika seizvo ndatoonawo mhene yaenda kupi kubasa ndikati ihanzvadzi yangu unozati zvinoitika here makomboni medu allright kutoti murume wako hanzvadzi yako unotogara naye munhu uitoti hanzvadzi anotambira mhene kana akafona ndiri pakati unotomuti mhanya anotambira chi muchi asi mese muri chimunoita sei muchizivana ndotsaka zhinji dzakazara mukomboni munomu allright nochitozivana nechi allright hapana chakaipa kana aendawo kana masara ndimukufara munhu muenzi kura kuti iwo unogona kutorara nemunhu wakoyo iye hanzvadzi yako murume wako achitozviziva zvakanaka-nakawo kana kuine shamwari kana kubvawo munhu utombinda kubva wakakumbira vakomana yemereji yetsaka zveshuwa hakuna mereji yakadaro itsaka dzese yakarorwa ndiani kuti udava netsamba dzepamuzviti kana mbavha allright ngatikukurukura taudzwa pachidhina pekutanga so ndiri kutanga handina kukwanisa kuenda ka ndine katuruturu pagumbo apa ndakaita katuruturu ndikati munhu aita katuruturu allright ndiri kumusha ndichazoita sei kana ndazoya kwari ndichaita sei ndandanoona vana munoziva kuti achiri kuenda kubasa kwacho aingonditi ndichaita plani svika akazoziya basa akazotara makambani aya kubuda hatisore aiwa masita taure masita asara makambani basa kwekuye kwaaisenza kwaichingonyipira zvanzi ashamwa ndiregererewo ndakasiseya basa saka ini ndichazobvitira plani sekuzwe ndiri bhiridha haagare kune pamafuta apa pakomboni pazasi apa apa munhu yei but chakazondirwadza handitemba kudaro ndakatoenda nemapurisa mufunge akutema nechidhina imikaimi taenda kwekuika svondore taenda ndibva hatizoni shamwari sori zvako ndandakakuwara chigunwe zvichano varanaona chigunwe ichi rainira kushandiswa nderemukadzi nhamba dzakazi chatomboita dzakagumisira tokunga paainge achitora mari achishanda kuchigadhi kwake hakuna zvakazomboita sei zvakazomboita vananyeperwa nza pandamisuspend basa kanzi uzoita sei unozoya uzotora mari chichi nemainifom uchizora mainifom zveshoka ndobva ndazoenda unoita uchichekawo uchiona kuti mwedzi wapera nhasi dhini 7 asi vanhu vandambira madhiti 23 24 kusvika 25 ndobva handizona unozoya mari haina kuita asana nemainifom gusidzivo ndopakazondifonera muna January kubvira 2019 pano muna January ndipakanifonera 2025 uno svikanzi shamwari so saka waita sei uya tiona kuti uyu mudiki wa 2019 handitakuda kuenda kreshi ECDA saka uya waita sei pamwe murungu anenge andipa mari
ndakati tikatoenda kwaanogara unogona kuona zvese zvaanotoita basa rese utoona kuti munhu kwao haasi hwai andoziva zvaanoita bhari nedombo guka anorwa guka dombo kana bhodhi yake kana ndikauradze makadhi andainge nchigara naye makazoona zvaarika unonyatsoona kuti munhu akatanga neguka ye munhu iyeka haadi kuiswa pekuti anourayiwa ndata sei ada kuiswa pekuti chidzidzo chinenge nevanhu vese kana muri mukeji kana muri pai uona uzvi yakatanga nazvo rakashata guka chinhu cheche mbanje dzitori nani dzinoita kuti munhu afunge kutsvaga mari ati sei zvese maplanzi ako guka hariko norit taenda kwekoneshana asawira tasvika tanyeberwa kunzi mozoya next week tagara ka tazomboiwedzera mazuva tadzokera futi zvikanzi mari so murungu akatoti musi wakati taenda futi musi wewe maiwenda mboziva kuti tasvika munhu ainzi ane para amai ameno kuchinonzi para akatosika amai vaiva angatori kubasa kwake kwanovaka amai madzavaiva akatora vanogara nayo vakaisaka nawo kamwana 1 ini ndikanzwa nekutohurirwa munhu achitotora vakadzika achitoita unaye mumba achitota vamwe vana unaye achitodedzwa nambuya vacho nzuya kwakutigadziro danga retsuro zvaita sei nyamba ndomavainoonana nechi mudanga retsuro kwagogo vacho munoziva kuti kunona mbuya vasingaite here veupenyu ende ndakatozozvinzwa toti kana amwene wangu ndozvavaitwa matonzi wakatoenda nemwana ane 12 years kugweru netsoka asina bhutsu zhinzi iwe ukukani mwana wangu anga ari kutorese here bhethi remwana wako wakauya naye bare tumo izvi zvinhu hazvina kutanga zvekuti zvinotangira patiri wedu wezvi zvinototanga ikoko kumatateguru ikoko ndokwazvinotangira zveshuwa zvadaro ndaenda kakwekwe ndakasvika munhu akasvikirwa baba neguka iroro ndakatosvika muchemuche namai nangu handachakaipa bho here amusa mai guru mutori nani pana mai veuye wandachikudza tiri pakati pemwana wako pakaberekwa umwe mwana vantu vanongouya vaskotumira mwana wachishamisira chibva timamai guru mune hunhu ndikati pamekuirira maka mwana wacho mukomana mwe achangobva umasvingwa vanhu vekuzaka vane mushonga baba vanhu vezaka muri kumperi bhati munozombomamawo pazvirongwa zvatinombonzwawo mishonga munadzo mishonga dzenyu mitombwa munayo munoigona bhati kunoku mucha apa mai vacho baba ameno kuti zvizvo upenyu here tsoka dzavo handiri kukunyeperai vakaita tsoka inenge yenzou yakanaka chitsoka chinotange chikaiswa chinhu chinokwatanuka ndiye munhu wacho waainaye apa ndange kamwaiwa masamba kumeso munhu mutsvuku zvamakaita soko makamwaiwa masamba ganda renyu kumeso iri hazvichabude hausi kungorwadziwe here kuti akaenda nemurume nai aiwa kuenda nemurume baba ona we baba ndina ushumba variko shumba variko wakazita koshumba aiwa zvese bhowa ndinyepa but vana ava munhu ngaatore ndichatomupa vana ndikakuzeri imi ndaenda ikoko kwakura rechitirika rasvondo rechitirika baba vakarwa neparaka varaona mwana wamai vaiva yatopinda muchi takatomhoreswa zvakanaka nazvemazwe zvakasiyana nezvemazwese yakonda nogeza ka amai vayanzi muda kuenda ana baba ningi handikuperekedzei baba nonzi parubheni padhuze ndaperekedzwa paipa tinongoona paunoshanda pamba 1 pamai vavo vanenge varoyiwo futi amai vavo ndasvika papaipai zvanzi madza handichadedzwa nezita remwana ranombondedza naro mazwi ese kamwana watakaita fesibhoniya ndautonzi madzi nemurume wako chihure chenyu ndikata chihure hereni vana 3 vatakata tese ndiwandinawo iwo ndione 2 1 5 vana ndinongonechi ndingori ne3 ivavo amai wese wekuti munhu anenge achigadzira aiyo inonzi pevhinyi baba akaya nechidhina ndikambona kuti ndibatowo chidhina ka ndikanzwa amai pamba vakukombona kuti zvidhina zvangu ndikati aiwa ndiri muenzi ndagadzika chidhina pasi ndikafunga kuti pamwe munhu yangatidaro baba ndikarohwa left yangu nanhasi ndinorwadziwa kwaita makore so ndine hangu soronzi yandosura yeba nditonzwa kuti mukati mangu makaita sei asi zvakatomira ndaa mwana wangu aida kuenda kuECD haasi kutoenda vari ari kuwana chikafu chekutengera vana vane ndebvu varume vakuru murume anochengeta mwana wemunhu aripo handizoti mishonga here kana kuti chinenge chadyiswa vanhu kana kuti ipono here kana kuti vanenge vaita vanhu sazodaro
Wati kana ukaona munhu ane vana vake vechengeta vana ivavo kana iri inonzi lavu chaichaiko handifana kuti shumba vane vana kandovenga vana vake ndikatomuona akadaro alright iye kana akatondiwa ndinavo vanguka ativanhu mufana kuvanzira murudo hamudi secret dzimwe dzacho dzekudhipisa muchizonyeperana dzimwe dzinozobuda pachena but munozozara nyika saka na shumba makatogara zvakanaka aiwa handidi kunyepa bhowa zvekuti shumba unoziva here kuti kana ari masikati so ebho asi kana kwati tsvawa kuenda aiwa kana kwati tsva shumba ina handichatombodaro ndinototenda mwari kutoti shumba zviri kutofamba takuti ndo chinonzi chemudhikinyira chakadzidza chakangwara ichocho chasiya nechawanga uchiita apa panze pekuti unotokuroko watomira uchida usingadi pane nguva dzekuti haudi kuri kunaya apa mukwaita sei ungo usingadi but unonekuda kwokuti vana vako ukama ugadzira ukama wakanaka nevana vane vana zvinonetsa takuda unosvika kwekunopedza nekuti iwewe neni tinokusvika mangwana tichingotaura kana nyaya dzako hadzipere soko tasangana nasoko vanotaura iwewe ndoda kunzisa kuti saka ndoda kumboti apa pambopadzikisa mbijana iwewe hati shumba vari kokumboko handi shumba vari kukuitira saka unozozvibhalansisa sei manje wazoenda kurodhi kubasa uko zvinozondosiyana papi ashumba neekunzoko unozogona sei kudzoka mumba iwewe kubasa kuteererwa kokasangana neumwana wokupedzera kubasa uko aiwa kubasa unoita noiza ndikunyepererai musanyepere mwanzo omuna ichiwiri iwe aiwa kufadza akasoma fadza mutengi wedoro ndezvebasa kufadza mutengi aiwa shumba ndinodai zvega unonyatsozumana mega uzanyepere nashumba munyatsozumana aiwa zvinonyatso saka uku manje nditozoziva pakudzivirira apa zvezvamira sei unodzivirira kuna shumba udzivirire kana kuti zvakafamba sei aiwa kuna shumba ndidzivire kwakumba zvakafana newe pabasa kana wakumba wota hono usingazambiya wotobikira murume chero wainamata maso wakaunzi mbeva hatidye nguruva hatidye asi kumba unotoibiya utorirosa kunge watotesta sauti asi usina alright hauterere mutemo wava vanhingi unoteera mutemo wokupa mababa wauinawo ndibaba baba variko ndinavo aiwa iwe wambotaura nekuti maunofamba puchudzwa nyaya dzoti pane zviri pauri ndonzwa kuti mimi masikati chaiwo imomo medu mune machechi anoitika asina kuvharwa munoenda ikoko wakambosvikawo here kunana madzimai apa uko uchimbotsvaka kundiso nenhau yako yekuti unoti pane zviri pauri ini ndanzononyeperwa zvokuti ndichatirasa vanhu zveshuwa ina nhau ichambotirasa ini wakambonyeperwa chikwa madzibaba ako tikambonyepera mhepo dziri pamuri dzinoda kukumbirirwa imimi makazozivisa here kuti ndo zvamave mamumba but ini ndoda kuvimbisa kana kuti ndezvavana madzibaba namadzimai vanongaitipa mhepo here kana variko vedzinzo vanongaitishandisa inini vachatondionera ipapa ndopa kutondionera ini handichafonera munhu kana usandifonere ini handikufonere futi munhu ndowamwari saka hama dzako dziri kuona dzisakufonere ngava vanotipa stresi vana vangu ndizvozvo vakatoda ndiona munolaika lingi yenyu munogara maita sei mavabatisa ini zvevanhu hauchada zvekufonerwa munhu wese akafa kohoreti vanhu vaifa nguva yehondo pasina kana gomba kana pachina vakafa vakamuka havana kufa saka iwe unoti hama dzisakutsvage hauna basa navano inini vasingandidi handine navo ndinongokwanisawo vanondidawo vasineineniwo hauna basa navo usanyanye ndimi mukundironda ndari kukuronda azawezi basa iroro futika kutoriita ini ndichiti ndikushanda imimi ndimukuguta alright vanangu vasingafari handizvifarire alright soko tasvika pakunopedza chirongwa chedu asi ndingada kukubvunza wewewo kuti uchinzi wapiwa mukana zvakare ndofunga wataura pane pawambotaura zvako wasongotaura uchipfuura kuti ndakapiwa mukana ndinogona kutoda kuti ndishandire vana vako ndezvipi zvaungada kuti iwo anoonawo pamwe kuti ari kuona izvozvi anzwa nyaya yako neshungu dzako kuti uri kuti nini hangu handisi kuda kuita zvinhu vasinei vana ndezvipi zvaungada kubatsirwa nazvo iwewo kuti ukwanise kusiya kana uchida kusiya nekuti unoratidza kuti kusiya kuna shumba kakumboko inini munhu kana kune anondiwanira basa zvake newandinaye timboona kuti imhepo here dzai dzinotaurwa kana kumachechi kana kupika dzinotadzisa inini uyu ndo last choice wandinaye uyu mheno inini izvi zvika izvi
ndikatoona munhu anototi atiwanira basa kana tese kana kupi kana Nemurume kupi wako. tinoenda Alright. kana tikanzi kupi ndinoda but iye ndiyo yatolasi yacho kana kwanga kuine vanhu vanopiringisha zvinhu zvavo vachifuridzira mhepo sikuzapo Aiwa. bva ikoko bva kumhepo ndana baba mazuva ano sori henyu ndakazomuwana baba ndinawo but kubasa ndichiriko Alright. nditoriko asi kuti ndikazoona munhu anotiti ningirinika Nemurume wako. ehe anoda vana vangu nemurume wandinaye aiwa ini ndoda ini Alright. ndinotenda hangu Alright. Handizivi kuti iwo une mashoko here aungada kutaurira madzimai ari mumba uko. Nekuti waamombawo. Kune zvinhu zvauri kuonawo kuti hai zvinogona kuti murume abudezvo aende kunana Marwei. Ndapi mashoko aungada kutaura? aiwa vanhu vari mudzimba kazveshuwa vanhu vanotange mistake kuti vanhu ava vanondinetsa kuti vange isusu vakaonana mujoloka but vanhu avo ndoona ndine mhuri vese murume wake cheche kuti amuadhimai kandi afambe naye kana kuti amuti baba inototi baba ndina baba kumba Una baba kumba? achero pane vanhu ndina baba baba variko vanga vakaita sekuita sei baba variko shumba variko unowarespecta shumba murambwe tongabvira pese kudzeti baba vari kupi aiwa variko kumba munhu usatonge wakanyengerwa unotoona mumwe anoda kutofarira kumahuri but vari amai vemumba vanechi vanotona baba vatone mhuri kana 4-5 vana but anotanga anosema munhu wake inyaya dzekusatrastana atange ndiye asina kupa vana but mugumbeze muri mese munonyarana chipi ina hafana kukunyara kana uneni ngina vanofana kuti kubvisa kana riri bori ndifana kuti ribvisa kuti shumba aita sei apangidzike pakufamba asi haisi pasipoti yekuti shumba vabvaisa magogorozi kunoona vamwe vanhu aiwa uchadene wako auchadene wako soko uchadane wako andini ndikumuda here vasingadanane vantu vanoda kubatsirwa asi kune vamwe vasinewo zvavo kavai vano kanyini manjaka ite ngavauye vabatsirwe kuchechi kwedu unobatsirwa vanhu kuchechi kwenyu kupiko ikoko mabhishu musazoita kanyini manja nai munopedzera makupenga bonyora hadisi kuriita vakomana vasikana madzibaba namadzimai dananai handiti mumwe wako ndimi makadana hamuna kuita zvekunyengerwa kaini saka seko muchipinda mugumbezi mukapfeka hembe kana kuti mabhurugwa mugumbezi inekedi uiponi mukuziva zvinhu zvenyu ka tambai batanai kisanai saseme mudzidze kwesha mazino kana kuta sei kana kuta sei mumwe wako ka pendi ngaazvibhiswe zviendeko kana makupinda mugumbezi itai rudo unoziva kuti kusemana ndokunozokonzeresa kutoti uyo akuutora zviri kunge dhongi rikuti takaona churu chiri kuchinetsa ngazi but uyo akutomudaisa akutomumara vanhu dananai rudo ndorunodii notanga rudo alright soko tichisvika pakupedza nekuti ndatoona kuti tingasvike mangwana retirement zvakamira sei tiri kuritaya rini kuritaya basa iri basa ini ndikaona munhu anotipa basa kana zvikatonzi kuchanda ini kumwe kwese kumozambiki nechine kwese kwandichitobhurana kusouth africa kwese botswana ndakatomboona mhene dzedandinisa uku kwese kuno kwandautoda kuenda overseas kure wanoenda kuchando nditomboenda ndikazoona anoti andibatsira kana basa rei kana rei ainde basa ndorida ini alright tigoitawo chidzidzowo kune vamwe vanhu vari mudzimba kavagogopa kwatini kana pandogara ka vakutotoona toti munhu anonzi baba ndipa baba ndina baba munhu aungonoka ndina baba unozoya nguva dzako dzekuti kana baba vaenda kubasa wozoita sei ndina baba ndibaba baba ndibaba shumba handisi kuvaziva zvangu but vari kudiwa ndomuisa ndichadisa aiwa ndichadisa unomudisa soko ndamuda ndimude ndimude amusha Oriana akunzwa kuti soko ari kuda kasonga Oriana anogona mhani munhu atange achijapureza ka but aiwa ari kuteera ari mugumbiriri ari kurova aiwa ari kurova soko regai ndikutendei thank you so much nekutipa mukana nekuti tikurikure tinewo zvatadzidza kune vanzwawo nhoroondo nevanzwawo shungu dzenyu shungu dzenyu kana ndandakanyatsoteereresa ndanzwa kuti pavana pa muri kuchema nekuda kwevana venyu kuti kana kuna anoda hake kukuchengeterai zvakare pane zvandafarira ndichivaona vana ndisina stress izvozvo kwa ndo zvinonditadzisa kugara mudzimba machona imomo kuti kana ndikaona munhu achindida munhu pamwe ari kuda inini handiti pamwe anogona kuti vana tukana mwana hwani but akozonzwa mudungwe uyende zvinobva zvatange semhepo yekuti zvinobva zvasimuka mhepo zvikonzi shamwari vana kana iye wacho angona kutotukwa futi pamhepo ndiwani alright pana uye vana vana vangu please vana Zimbabwe vana vangu Zimbabwe vana vangu
vana vangu.